Ordinarily, Parliament sits Tuesday to Thursday and ordinarily adjourns on Thursdays. For the first time in history, it is adjourned on its first day of sitting. Things are boiling nicely in the party of corruption. Sana vina mashoko ari kubuda pananyogwa panapa zvinzi aiwa panguva ino yeparliament yeZimbabwe, aiwa yanguva parliament aiwa yemutv chaiyo dzanguva ngano dzoga dzoga kono kwakuzi vanenge vachiadjourna the parliamentary meetings on the first day. They have to start to prepare vachiuya vachidiscussa zvinhu zvinoita matters anoita kuti nyika yeZimbabwe iendere mberi. Not subscribe or like on the bell icon. Timira panapa Change Radio ino ichibetseredza panhau ichiti ED has shut down parliament amid fears of impending impeachment. In a dramatic turn of events, Senior Ruth Chinamano, a pro-2030 advocate, entered the lower house and blocked any discussion of the day's agenda. This move underscores the growing anxiety surrounding the impeaching bill, which was scheduled to be presented today. The parliament later announced an adjournment to the 6th of May 2025. Thomas Kwarbuda panapa ari kuno kwakunzi aiwa panguva ino this party of corruption aiwa iri mu boiling state. Panapa tiri kuona kuti panguva ino vanonyatsonora havachatokwanisi kutokontrola aiwa the party pastate yava panguva ino inoda kuti everything is just against them. Kwakambotanga nhau yemaprotest, ukambouya nhau yeandizvigananda yana VP Kosano Chiwenga, now kwakuya maissues eimpeachment. Tikuona kuti everything zviringookera naturally zvichienda against the regime. Panapa tichiona kuti they were garnering for 2030 agenda, now haichambonzwiki. Pane paikamboita vibrant end of last year to the beginning of this year, but now takuona kuti people vakutotya kuti aiwa 2030 yacho rikatimbosiyana nayo. Kuda kuti vari kuona kuti the state aiwa nyika yeZimbabwe panguva ino haichatarisiki and haichanakidzi. Tiudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi muna comment section medu dzemafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.